Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Mapostori topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Sekuimbisa kwatakaita mhuri yeZimbabwe kuti tichange tichienda kakudare, tinonzwa mukomana wekutongwa wokudanana nembwa kuti nhau yacho inotongwa sei. Ndozvatiri kuita kamuzuva ranhasi. Njengokuthembisa kwethu balaleli emakhaya ukubana ke sabe sihamba eDalisi siyokuzwa ukuthi ujaha okulala lenja indaba yakhe iza kugwetshwa kanjani. Namhlanje ke khona sikhona ukubana sibone ukuthi kuzahanjiswa kanjani. Tiri padare raishe Chipuriro muno muGuruve. Tinzwika kuti nhau yacho iri kufamba sei. Lokhi ke sise Guruve khonapho kudalili ka Chief Chipuriro sisizwa ke ukuthi indaba yankhona izahanjiswa njani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Thadiwa nashe kutama. Sengwadzise msakangano kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mandibai tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba onakanda kutenderere watipa gwara reupenyu. Sorry, ma'am. Chakutanga State Makunakura, Guruve District versus Richard Muyeiwa Amajuba Farm. State Makunakura, Guruve District versus Richard Muyeiwa Amajuba Farm. Richard Muyeiwa. Richard Muyeiwa. Richard Muyeiwa.
Pakanaka mambo. Richard Muheiwa adaidzwa katatu pano Pedare zvaratidza pano kuti haana kuuya kudare. Asi samoni randakabata pano mambo riri kuratidza kuti akasevhera zviri pamutemo. Akaziviswa nezuva redare nhasi asi haana kuuya kudare. Toita sei mambo? Ndinomupa judgment yake kuti akaite mhosva akapara yanga iri yei. Verenga samoni. State Makuna Guruve district versus Richard Muheiwa amajuba farm. Nyaya iripo inoti wakaoneka wakarara nebwa uchiita mukadzi yekwabotite. Botite ari pano. Ndiripo. Uya kunoti nzwe. Zita rako rakazara unonzani? Eofasi Kajiri. Eofasi Kajiri anonzi Richard Muheiwa unomuziva here? Richard Muheiwa akasevhwa namapurisa amande kuti auye kudare nhasi asi haana kuuya kudare. Asi zvichiratidza kuti iye akasevhewa zviri pamutemo kuti auye kudare. Saka iyi yatorwa sei inonzi willful default kana kuti kusauya kudare nebwoni. Zvino nyaya yake yanzi namambo ngaienderere mberi kuti atongwe asipo. Ndimapanza. Right. Unombomuziva here Richard Muheiwa? Andinomuziva. Munomuziva sei Richard Muheiwa? Uyu munozogara pa next number next. Kumusha munogara kupi? Ini kumusha wangu kuchidodo. Pamunogara naMuheiwa ndekupi? Apa tinogara panonzi pamajuba farm. Pamajuba farm. Right. Richard Muheiwa auyiswa kuno kudare nenyaya yekuti akarara nembwa. Nyaya iyi munoiziva here? Hungu nauyu ndakaiudzi. Saka imi makatangira kuiziva papi kusvika papi zvazoita kuti musvike kuno kudare? Tinoti uya akaonewa nevanhu akamuona vanhu vanobva vandiudzi tokatazoita kwasabhuku ndebhabvunzwa nasabhuku nakansera ndebhabhu machi mhosva yake. Imbwa iyi ndeyani? Ndeyangu. Yakura sei kuimbwa? Yakura. Saka imimi paakabvunzwa nekomiti, ikomiti here yasabhuku kana kuti wakanga vari sabhuku nakansera chete? Ikomiti yasabhuku. Imi munomboita nezvei pamusha penyu? Mune chinzvimbo here mukomiti umu kana kuti pamusha umu? Ini ndotori mupurisa wasabhuku. Muri mupurisa wasabhuku. Right. Imi pane chimwe here chinoratidza kuti nyaya iyi kana kuti tsamba ingave yabva kukomiti kwasabhuku yamauya nayo? Ndisabhuku ani? Achinyoka. Sabhuku wachinyoka. Pane chavakupa here chinoratidza kuti nyaya iyi yakambogarirwa pasi kumusha ikoko ikasvika papi? Matichitaurai zvinonzika? Vandipa tsamba. Ndiani akativerenga tsamba? Mambo Chipuriro box 165 Museka. Munodiwa Changamire. Ndinokuzivisai kuti murume uyu anonzi Esther Muheiwa. ID number Richard ID number akawanikwa musi wechishanu 22 Zvita. Akarara nembwa ya Phineas Kanjiri pamba pavo painge pasina vanhu. Akaonekwa na Blessing Tavu achitakura imbwa iye achienda nayo kuseri kwemba. Havana kuziva kuti aida kuita sei nayo. Messi ndopa akaenda akanoona akarara nayo zvichireva kuti aidanana nembwa. Messi Topi Blessing Pavu
vakazosangana vave vakuvhunduka maringe nekurara kwanga akaita ibwa. Takazogara naye pasi sekomiti tichibvunza maringe nenyaya iyi. Akati zvechokwadi zvakaitika, pane munhu akandipa mushonga, saka ndoyaive mhiko yacho yokurara nembwa. Mushonga uyu wainge uri wekubasa kupurazi reGMB amajuba farm. Vakasaina Blessing Tavu, Messi Topi, Secretary M Chikoya, Chairman S Chibao, G Penewa, C Zwambiso, vanova cancel. Right. Kurwa kuti munhu akabvuma nyaya yake padare rekumusha. Ungatoruziva kuti sei asina kuuya kurudare naye. Zviziva kuti abatikanawo naye. Kuti aitoziva kuti nhasi ndakatuka naye. Ko uyu Messi Topi ungaite kuti sei vana Messi Topi? Chakaitika ndechekuti inini ndanga ndisina mari nokuti kubvuma kwakaita nyaya yawako ndenge sina mari kuti uyakwira wauye kuno, saka kubvuma kwakaita nyaya yake ndopana kazongonzi no mawitness ndikayakosaina chete uyu akabvuma nyaya yake kudare. Kureva kuti kusauya kwemawitness kudare kwamambo sekubvunza kwandiri kuita inyaya yekuti akanga abvuma mhosva yake padare rekumusha. Naika mambo kuti pachine chimwe chaungade kutaura kana kuzivisa mambo? Kuti munhu ngapiwe mutongo nokuti zvaakaita zvazviite zvokuti anobara chipfuwo wochitora kuita mukadzi. Ipapoka akaite vakanaka mambo. Tinomuchaja mombe 3 dzokutora mhuka chipfuwo chepamusha. Idzi mombe idzi dzakuenda kumadzitateguru veGuruve. Dziri mombe 3 ndinokupai mazuva 30 yokuti mombe dzinge dzichienda kumadzitateguru. Urazi kusauya kudare kwake tinomutonga necontempt of court, kuramba kuzvidza dare tinomuchanja 100 years inouya kudare. Ndofunga ndizvozvo. Mapanzo anzi abhadhare mombe 3 kuno kudare apuwa mazuva 30 days. Mombe idzodzo dzinge dzauya kudare achaenda unopuwa semunhu asina kuya kudare apuwa yatinoti default judgment, achanopuwa mutongo wake judgment namapurisa amambo. Naika imimi modzokera zvenyu makosti enyu onai mupurisa anonzi vakazingisi vanokuudzai kuti zvofamba sei. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.
Drewmas.